Panguva ino zvinzi Bomushogeza is finally done his part. Makaona kuti Bomushogeza akamisa drama raida kuitwa pakutanga kwegore rinori rema-proceedings amendments at the constitution nekuexpeliwa kwema-key prominent members kana kuti ma-allies avp Constantino Chiwenga. Panguva ino zvonzi jana rasara kune ma-citizens enyika yeZimbabwe pamwe chete nevamwe vari mutop leadership the ruling party ZANU-PF vanokunzi the against the 2030 plan. Sanabena mashoko nomuda nyuko panapa ni the cause of Intel unit. Don't forget subscribe or like or on the bell icon. Continue mkozo ambuda wachiposta mapictures amburu kuona aiwa ana VP Chiwenga na mtukamiri wenyika pamwe chete na Geza abuda nyura chiti. According to Kozwa analysts, Comrade Geza has done his part. His main mission was not to overthrow ED, but to destroy the anointing factor. There is a feeling that ED will not anoint the general. So, the rise of Geza was a counter-intel strategy to destroy anyone ED will anoint a successor. Thomas Kwantoko panapa nekozwa chiti aiwa muchiona panapa Geza achivoisa up achibuda aiwa achivavuka panguva ine. Geza mission yake ngasiri kuti angauya achi-overthrow mutungamiri wenyika, but aingova kuzongothrowa anyone angada anoitwa nemutungamiri wenyika asiri wa VP Constantino Chiwenga. Mashoko aruya panapa achitogwa nekozwa achiti jana rasara kwamuri just because the truth has been told. Zvinhu zvese zviri kuitika kubackground makaona the last video achitaura zvinhu zviri kuitika kumilitary nana Opa Muchinguri akambouya akambotaura nhau dzana Tagwirei nezvigananda zvakalista zvinhu zvasvikambozivikanwa nevanhu kuti ndo zviri kuitika. Bomushogeza is unveiled everything. Now pakuchenze, it is now your choice as the citizens of Zimbabwe kuti mi muchidecide kuti you are going to decide to suffer under this regime or to take action. Mashoko ari kuda panapa achitagwa ne the cause of Intel unit nema-analysts acho achiti aiwa panguva inoi pane ifeeling yekuti aiwa ED anokwanisa hake kusa anoenda general. Ndo zvakauya zvikarabishiwa naBomushogeza. Pina comment section menu mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Subscribe or like, turn on the bell icon.